Good morning. This is a man-to-man talk, brother to brother, mukoma to mukoma. Part 1, backed by public demand. Inzonzweka. Make sure muna anogara pa mother seat remota yako oro muna achazogara pa mother seat remota yako. Zvino pazvinoenda down, pauchashaya mari fuel, pauchakwira tax. Type yemunhu ye ingomeka sure kuti itype yekuti anenge achiripo. Azvibatsiri kucomforta munhu asingazomire newe. Wekutiwo zvinhu pazvinoenda down anotiza, because life is full of ups and downs. So when life hits you with the different waves of life, learn to treat people accordingly. Treat people the way they treated you when you are broke. You get me, my brother? Munhu anogara pa mother seat kana achazogara pa mother seat remota yako, make sure kuti itype yemunhu wekuti pazvinooma anenge achiripo. You get me, my brother? This is a man-to-man talk. You get me?